coordinator weprogram ino baba namai Bura mstara mambo Jesu. Amen. Exodus chapter 17. Exodus chapter 17 from verse 8. Exodus 17 from verse 8. The Amalekites came and attacked Israel at Rephidim. Moses said to Joshua, choose some of our men, go out and fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands. So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered. Aaron and Hur went up to the top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. When Moses' hands grew tired, they took a stone, put it under him, and sat on it. Aaron and Hur held up his hands, one on the other side, one on the other, so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekites' army with the sword. Then the Lord said to Moses, write this on a scroll as something to be remembered. Make sure that Joshua hears it, because I will completely blot out the name of Amalek from under heaven. Moses built an altar and called it, the Lord is my banner. He said, because the hands were lifted up against the throne of the Lord will be a toll against the Amalekites from generation to generation. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yadaviringa panapa Israel ikubuda mu Egypt ichienda ku Canaan, the promised land. Vachangoti budei, this is the first battle. Avasikurwiswa nokuti vasvika kwavari kuenda. Vari kurwiswa nokuti vari kuenda kwavari kuenda. Ngatiupanzwe papa. Sometimes une mabattles aurusangana nawo aunotoshama kuti vanondirwisirei, handisanda achieve, handisanda wana zvandofanira kunge ndichiwana, handisanda svika kwanofanira kunge ndichisvika. Vari muwilderness, havana kubuda Egypt kuti vatore wilderness. Vakabuda Egypt kuti vanotora Canaan. But vasati vatombosvika ku Canaan, there was a battle. I always tell people ndikati kazhinji ukaona usingasangani na Satani hazvirevi kuti runamata sterekayo. Dzimwe nguva zvinongoreva kuti muri kufamba mese saka hamusangani. Nokuti mukatofamba madirections ari opposite, you always meet. Vanhu vane kwavari kuendeswa naMwari. But vachingobuda muEgypt, there was a battle. Amalekites demonic system risina basa nekuti waachiva here. But mweya inongomuziva kuti munhu direction yaatora is the right direction. Saka apa vasi kufightirwa destination, vari kufightirwa right direction to the destination. Chiri kutokurwisa, chiri kutoziva kuti road yauri ndiyo. Chiri kurwa newe chinotoziva kuti kwauri kuenda Mwari vakatokupa. Saka vari along the way, rudzi runonzi maAmalekites rinongotanga. Handina kunzwa kuti Israel yatadzei. Ndakangonzwa kuti kune rudzi rwakangofunga kuti vana ava ndeve kurwa nawo. There was a battle. Moses as a leader ndokubva ataura nemurume unonzi Joshua kuti wechisarudzira varume murwe nemaAmalekites, ini ndakuenda pagoma ndichanosumudza tsvimbo yaJehovha ndiripo. Moses ari kuwithdraw from the battleground, but haasi kuwithdraw from the battle. Haana kubuda muhondo, but abuda palevel yekufighta hondo. Haasi kufighta on the ground, ari kunofighta ari pa-another level. He is still part of the team, but haasi palevel naJoshua. Ari kuti iwewe Joshua chienda on the ground, ini ndakuenda pamusoro pechikomo, ndichanosumudza tsvimbo yaJehovha ndiripo. Bible ndo parabuda pachena kuti Moses aingoti akasimudza chete, Joshua waikunda. Akangoneta akaisa ruoko pasi, maAmalekites aikunda. Zvotiratidza pachena kuti ari kucontrola battle ndi Moses. MaAmalekites whether vanogona kufighta zvakadii, as long Moses akasumudza ruoko, Joshua anokunda. Zvoreva kuti ari kudetermine results munhu akabata tsvimbo kwete ane pfumo.
Mabato yairwa mumakore aya, maweapons aya now they were swords, mapfumo. But arikunza victory ana pfumo rasho. Akabata chimbo. And the chimbo has to be summoned against the enemy. He is raising the rod unto the Lord. Kureva kuti ari kutipa picture kuti when you worship God, you can change results. Ukaneta kurumbidza Mwari, you empower the devil. Satani haana simba, but angatosimbiswa nokuti uri kushaya simba pakurumbidza Mwari wako. Ruoko rwa Moses haruneine enemy. Ari kusimudzira Jehovah. But ruoko irworo rinopa futi results ku enemy isina Jehovah. Vari kubhekwa naMwari vaIsraeri. But kune ruoko rinokonzera maAmalekites kuwina. From the same man called Moses. Saka pavangotanga kurwa Mose waenda pamusoro pechikomo ndokubva anosumudza tsvimbo yaJehovha. Zviri kuitika. Bible ndobva rabuda pachena kuti ndokubva aneta. Hondo haisati yapera, mukuru aneta. Hondo ichiripo, Moses waneta. Varume vaakatakura Hari naAroni vaakaenda navo pachikomo ndokubva vaona kuti pasapa vanhu vari kufa. Chikonzero mukuru watina yaneta. Zvanzi ndokubva vatsvaka dombo rekuti agare. Havana kuburuka muzasi megomo kunoparidza chaningati chokwadi chisingashande chekuti muri kukundwa nekuda kwaleader wenyu akaneta. Nyangwe chokwadi vachiziva kuti kurohwa kuri kuitwa Joshua mudhara watinayo. But vane imwe understanding yekuti nyangwe vachizviziva kuti tiri kudyiswa nemudhara, havaite mharidzo. Vaigona kuwirirana kuti shamwari tiri kudyiswa nemudhara, ngatimbomubvutira tsvimbo timbosimudzawo. Nokuti paari kudzikisa vanhu vari kukundwa. Saka tikaitora tikasimudza vanhu vanokunda. Aroni ndokubva adiscover kuti tsvimbo togona kubvuta. But the anointing iri mukati haibvutiki. Tinogona kutora chigaro but kugarwa ichoice yake. Chigaro ungangotora ukagara but kuzogarwa wakagara pachigaro. It's different. Warira kuti unobvuta isingashandi. Unosara wakagara iwe usina kugara. Unopedzisira wakushandira Mwari usingashande naMwari. Opamwe difference hauiziwa explain. Unoziva here kuti unogona kushandira kanzuro yaHarare usingatambire mari ukangofunga kuti dautsvaira mutauni. Unototsvaira. But mountains haupiwe mari nekanzuro kuti wakatsvaira. Why? Nokuti you are not employed. Une chido. So chido nekuva part of the system is different. Danger yemunhu ane chido anoita. Munhu ane chipo anoita. But ane chipo ane spiritual backing nokuti ari wired to do so. Saka wakamboenda kuna Jesu akati taona mawidzi kumunda uko. Munotitendera tonodzura. Jesu akati no. Regai zvikurirane. Statement iyo ine rafu isingaiti. Statement yekuti regai zvikurirane inenge inotosapota mawidzi kudarika vashumira. Jesu ari kutoti type yenyu ikaenda zvinoita wese zviriko zvitori nani. Usapa pari pamwe kuti mawidzi anoita mushi. Why? Nokuti vanhu havane chido. They are not designed to do it. That's why Jesu atandichanamata kuti baba vaunze vacheki. Kureva kuti kutova mucheki ikoli. Ukaita chido usiri mucheki, mawidzi ari nani panewo. Saka Jesu ndobva ati type yenyu haendi. Regai zvikurirane. So Moses ari pamusoro pechikomo, Israeri iri kukundwa. Vakomana vaviri vazviziva kuti pano vanhu vari kukundwa nekuda kwemukuru uyu. Aneta, aisa ruoko pasi. Ndokudiscover kuti munhu uyu wakadanwa naMwari, nyangwe aneta. Akapiwa vision yekuti vanhu vabude, aneta. Haana kutorerwa vision but angoneta. Koinda Mwari vasiri kusimbisa Moses muranda wavo vakadana. Sei vachimurega akaneta. Ngwarira kuti kumwe kuneta hakusi kuneta. I'll explain. Zvauri kuona sekunge Moses akaneta simba riripo.
zvine chikonzero. Zvichifanana naJesu pamuchinjikwa. He is the strongest one, but he was the first one to die. Vanhu zvavo matsotsi ari wika vakafa time iye ndiye akatotanga. Hazvireve kuti iye paatanga ari wika ndiye akauya kuzofira vanhu, saka vanhu vakatanga kufa nofira mahari. So murume unonzi Moses pane paaneta, kwete nekuti Mwari vabvisa zvinhu zvavo, but Mwari vane dzimwe nyasha dzavari kuda kudurura kune vamwe vanhu vanaye by revelation. Vanenge baba vaso vanorasa madhongi, votumwa mwana kunotsvaga, mwana wodzoka ari mambo akagara padhongi. Saka kumwe kurasa madhongi kuti uwanewo pekugara, nokuti mambo mumazuva aya aigara padhongi. Saka baba vaso Kish pavakarasa dhongi, mwana akanotsvaka dhongi ndokubva azodzoka kuita mambo. Mambo aifamba ari padhongi. Kurati zvimwe zvauri kutsvagiswa usablame mudhara kuti makarasirei, nokuti unopedzisira wagara padhongi kumba kwakaraswa dhongi. Usablame spirit sometimes iri muvanhu. Yakabvira mugarden reEden. Adam paakati kuna Mwari mukadzi wamakandipa, statement iyoyo haishore mukadzi. Inzwe mushi. Akati kuna Mwari mukadzi wamakandipa, ari kushoora Mwari kuti munongotipa zvinhu zvisingashandi. Haasi kushoora mukadzi, ari kuti kana achiti mukadzi wamakandipa ari kuti you are part of the program iri kukonzera maproblems. Ndimi munosupply zvinhu zvisina basa. Blame game, blame spirit iri mumunhu. People hear me very well. So murume unonzi Moses waenda pamusoro pechikomo ndokubva aneta. He's chosen by the Lord, but aneta kudaro zvanzi ndo pavakatenderera pachikomo ndokubva vawana dombo rekuti agare. Moses achipira pamusoro pegomo haana kutakura dombo. Ati I will raise the rod of the Lord. Chimbo ndo yaainayo. Ari pamusoro pechikomo ndokubva pawanikwa dombo rekuti agare. Iye amboparidza rekuti ndikaenda pamusoro pechikomo I will stand with the rod of the Lord. No problem ye law. Law inokupa pfungwa yekuti I can do it. Until you discover this rock that is Jesus, who is grace. Uchaona kuti wakagara you can make it. Moses haana kupa vanhu kukunda akamira. Bible rinoti akaneta akagara padombo Israeri ikakunda. Raaparidza rekuti I will stand. Pride inowanikwa mulaw. Saka Mwari pavanotendera Moses kuneta vari kungozivisa church kuti by law you cannot stand. If you believe by human effort kuti I'll do this, you will become tired. But kana waneta, when you surrender to the rock, you can make it while it's tired. Ndo zvinoita nyasha dzaJehovha. Favor yaitirwa Moses ndeyekuti ari pachikomo pane dombo rawa. Saka zvaapachena kuti chakatanga kuenda pamusoro pegomo idombo, kwete Moses. Nokuti havana kuzonora pasi kuzotsvaga dombo. Zvanzi ipapo pamusoro vakariwana. Kureva kuti Jesu ari ready kubatsira vanhu vaneta nelaw. It's just close to you. Jesu ari ready kuti paunonetera ndo paanokusimudza. But iye kana akukusimudza unenge wakagara. Results ari kuwana Joshua pasi. He is not aware kuti ndiri kupiwa victory nemunhu akaneta. Nokuti Moses asati apira mugomo aparidza rekuti I'm going to stand on the mountain. Those paakawana victory Mwari vakazomupa kuti chienda unonyorera pasi, write it down, kuti Joshua azive kuti waparidza pekutanga harisiriro, hauna kumira. Nyorera vanhu chokwadi ndakaneta but Mwari wenyu ndiye aita zvinhu, ini ndatadza, ini ndandida kuti muhwine but ndaneta. Saka Mwari vari nyora pasi because chokwadi chawataura pekutanga hazvisi. Moses ndiye akati I am going to stand. Kwete Mwari. Mwari havana kuti kuna Moses go and stand. Ndiye ati Bible rinda kuti uverenge nenzira iyi. Unofanirwa kuziva kuti apa ndo zvaitaura munhu, izvi ndo zvaitaura Mwari. Rinodaro Bible. Pane pekuti Job zvaomane zvaanotaura, kwete Mwari. Kogoita Mwari pane zvaanotaura kuvanhu. That's why Moses paakabvunza Mwari kuti vanhu vakati watumwa nani, zita renyu ndiani? Mwari vakataura zita ravo rinenge risiri zita, the I am that I am.
mazita unozonzwa aya mazita aipiwa Mwari nevanhu. Apa pandaverenga panzi the Lord my banner, Moses ndiye akagadzira auta akati the Lord is my banner. Asi Mwari akati gadzira auta ndinonzi banner. Imindset yemunhu anakirwa nezvaitwa naJehovha akati ndomupa zita. In other words, kutaura kweEnglish tingati manickname aipiwa Mwari. Munhu anakirwa nezvaitwa naMwari aibva ati Mwari anondiona Jehovha Shalom. Ichokwadi hekuti anoona, but zita rake rikangova anoona tichada anobata panoda kubatwa. Saka iye pakati the I am that I am ndichava wandichava kureva kuti I'm everything. Rake zita ndo raakaudza Moses ndo rinoapply in every situation. Pane pauchada Mwari anoitira zvimwe zvinhu, wakamboda Mwari anoona, pamwe pacho uchada Mwari anobata. Saka hagone kuwana zita raanonzi zita nokuti zita rinomulimita, but kuzvipa zita risina limitation, the I am that I am. So Mwari vaitoziva kuti Israeri ikasvika pano pane hondo dzichamuka pano, ndokutora dombo rinogaririka ndokuisa pamusoro pechikomo. Vachitoziva kuti richaparidzwa nemunhu nderekubosta, I will go and I will stand. Aenda pamusoro pegoma amira ndokubva aneta, bato haina kupera, vanhu kutsvaga dombo ndokubva agara. Saka aburuka mugoma, Mwari vanoti iyi inoda kutaurwa, inoda kunyorwa pasi kuti vanhu vazive shuwa kuti munhu akangobelieve in his own strength he cannot make it. You need the rock, that is Jesus. So Moses akapa vanhu victory, akagara. Kugara kwaita kuti Hari naAroni vamusumudze ruoko rwake. Ndopega paunonzwa kuti maoko evarume akasumukawo, nokuti vaisumudza ruoko rwaneta. So kumwe kuneta kupa iwewe chance yekuti usimuke. Rako ruoko Aroni haringataurwe nezvaro, pane ruoko rwaMozisi rikasaneta rwako haritaurwe nezvaro. So mweya wekublema kuti aneterei inyaya yekuti utadza kudiscover kuneta kwake, it's my opportunity for me to manifest and show what is inside me. Pane patinotadza kuinterpreta machallenges nokuti sometimes every challenge noitora iri negative side. Ndakadai ndiri inini Daniel, ndaiswa mugomba reshumba, ndainamata kuti I paralyze every lion. Why? Nokuti handisi kuziva kuti shumba dzine basa kana ndabuda vamwe vachapindawo. Saka ndikangoita paralyze the lion, my enemies angu apinda. Every situation iri negative yakuda vanhu vane a positive revelation. Kondo ndo zvaipa Joseph kufara mujeri. Wakamunzwa kuti Joseph mujeri akabvunza masungwa kuti makatsamwirei? Mubvunzo uwo hausi valid kujeri. Kutsamwa every day ndokusungwa kwacho hazvina kitsi. But ukanzwa munhu ari mujeri achibvunza vamwe kuti why are you sad, zvatopa chena kuti iye aifara. Achifarirei iye akasungwa asina mhosva? Akagona kuinterpreta jeri raari nevanhu vaainawo. He had two guys, one the chief baker nemumwe aipa wine kuna mambo, ndokubva aona kuti ndine muviri washe. Hauna kuona iyo. Wakambodya muviri washe andi vanokupa wine nechingwa. Jeri rakaiswa Joseph rari nemunhu aita zvechingwa newine, ndo zvaimupa kufara kuti ishe vari muno tine muviri washe. Amene akakupa pfungwa yekuti kana zvaoma Mwari hapo. Ndo makurira kana shamwari dzaJobhu dzakamuudza kuti shamwari marwariro aya une zvawakaita, tine pfungwa dziri kungofungidzira kuti ndofunga dai adana Mwari hapo. Varume tu vanga nawo mujeri ndo vakamupa comfort. That's why kuda pandura hope dzavo havamubhadhari ka, but akadzira pandura mahara. Why ari kuitira ishe? Paunoita zvasho usatarise mugove, tarisa nyasha, nokuti already pawaiswa mujeri iroro ifavor, waiswa mucovenant, waiswa pane chidyo, pane miri washe. Saka ndobva ati kune mumwe iwewe ka, ndaona uchitoiswa pamuchinjikwa uchidamburwa musoro uchitodyiwa neshiri, but iwewe kana wasvikawo undirangarirewo.
ari kudza wewaini. Why? Nokuti Jesu ropa ndo raakaenda naro kuna Baba kuti tirangarirwe. Muviri ndo wakaurayiwa. Saka ari kuparidza Kristu kuti pano ndawana Jesu pana. Sungano yedu iri paropa raKristu. Varume vaainawo vaimupa comfort. Iye ari muprison aigona kuinterpreta situation. Who knows the situation yawakatofesa? God is involved. Mwari vakavimbisa Jacob kuti kwese kwauchaenda ndinewe ari paBethel ndokubva aenda kumba kwaLabhani tsotsi. Ndokubva atsotswa iwo Mwari vakati ndinewe. Aigona kuenda paside woita prayer kuti She makati muneni ndapiwa mukadzi asiriye ndirangarira iwe. Kana Mwari vati ndinewe wese achazama kukutsotsa ari kuside kwako. Alright. Bible rinoti Hana wainamata achichema kuna Mwari achipa kuna Mwari asina mwana. Penina asiri kuita zvatiri kunzwa kuti aitira Mwari kudii achingotuka munhu. But uchaona kuti Penina kubereka kwaari kuita ifavor iri kuitirwa Hana. Nokuti Mwari nokuti vada Hana unonamata zvinodiwa naMwari havamutendere kutakura nhumbu dzisina basa. Vanoti wechimbofloda janki kana Samera akuuya munhu wangu opinda. Amene ari kundinzwa pana pamwe. Zviri kupfutwa zvese hazvina basa. Kana zvako zvakwana Mwari wako uchakupa mukana. Saka ukaona Penina ndinombingoziva kuti vanhu vasina mazita vakatakurwa. Tichafamba nedzine mazita rega vadrive dzisina mazita. Ukangoona Penina ane nhumbu chetu unongoziva kuti vana havazikanwa. Nekuti nyangwe Penina akabereka vana hatinasi kunzwa zita remwana kana wani. Mene kana pane mabhaibheri manyiwana nemazita evana vaPenina. Rangu hasati raanawo. Amuna. Aingotakura zviri nameless. Aiofloda junk. Kana nguva yekuberekwa kwaSamuel yakwana. Ukana unoona atochinja imba. Saka Mwari pavakada Hana vakatendera Penina kuofloda sina basa. Usaone competition, uona revelation. People hear me very well. Mukadzi anonzi Sara anonzi challenger. Revelation iri mari. Sara ainzwa Mwari ka. Kusvika pane time yekuti paakaudzwa naMwari kuti mukadzi uyu afanogara pano akaudza Abraham. Abraham zvikamunetsa. Kusvika Mwari vakatozouya kuna Abraham zvataura Sara ndizvo. Sara ainzwa Mwari zvokuti baba vepamba vaifungidzira kuti asi Mwari. Ukaita challenge iwe Mwari ngaakubatsire. Nokuti dzimwe nguva unonzwa Mwari zvokuti vanhu vanoda tokukansela iwe achida tokukanzura. Sara akanzwa Mwari kuti mufana afanogara pano ina amai vake ngavabve. Abraham zvanzi zvakamunetsa kusvika Mwari wauya vakati zvataura mukadzi wako ndizvo hadzisi shanje ndizvo irevelation. Covenant yaMwari naSara naAbraham ndeyekuti vabereke Isaac kwete Ishmael. Saka uyu paari kuti titora small house uye pano ari kuti tora munhu anofloda Ishmael ndakanzi naMwari Isaac. Saka ndifana kutakura nhumbu isina basa. Ukamona kupi mukadzi anotsvagira murume small house ndiSara chete akazviita. Kuti date tora akakarinana ndiSara akazviita zviite. Murume anonzi Moses rwendo rwaari kutungamirira vanhu pane bhato yaatanga asangana nayo pekutanga ndoyati handingaende on the ground rega ndiende pamusoro pandiri kutaura pachikomo. Ukatarisa picture paCalvary pakaenda varume vatatu. Vanhu avakwira pamusoro pechikomo vari vatatu. Israeri ikaita sekunge Moses aneta but akapiwa victory. Ndo zvakaitika paCalvary kuti Jesu wacho anenge akatourayiwa aitokunda. So there are times yekuti maonero ako sometimes to the leaders nekuti paneta daya paneta daya. Pane kumwe kuneta kusiri kuneta. Iri opportunity iri kuiswa naMwari kuti zvimwe zvinhu zvibude. Mailoti unovaziva? Handokambowanzwa Mailoti. Mailoti vakanzi musacheuke ndokubva vacheuka. Bhaibheri harina kuti vakafa rinoti vakava chiro chemunyu. Vanhu vakanzvengirei kuti akabva afa. Ndozvakandipa kuiverenga ndichidzokorora kuti ko munhu yafa but varingonzi she turned into a pillar of salt. Kwete kuti she died. Jesu paanouya kuNew Testament oti mukateerera vhangeri mukafamba mukutya Mwari muchava munyu.
fananidzane munhu akacheuka, munhu asingateerere. Ndo type yangu. My Lord ndo akatanga kutaura nyaya yesoti ka mutende ndokubva hanzi iwe ukatoteerera Mwari uchava munyu wenyika. Urati uchaita my Lord vechituku. Indava Jesu akompea chechi namai Lord pakuti tese tive munyu. Zvinoitwa nemunyu ndezvizvi. Munyu ukaiswa musupu unodisappear. Unongoapia kutest by sight auone. Kuda kuti unoita maresults usingaoneki. Ukaona uchiri kuona isaini yekuti ukadya imwe kona hakuna munyu, hauna kudissolve. Saka mai Lord pavakacheuka havachakontinya nerwendo nokuti vane chavabata. Kuti kumberi uko handichadiwa kunofanirwa kuberekwa rudzi runonzi Moabhu kuti mukadzi anonzi Ruth awanikwe aende kunoroorwa naBoazi. Saka kana ndisisawanikwe ndaakudisappear kuti pavision ndiapie muprogramu yaJehovha. Wachinzwa rezvo? Hauna. Mira ndizokorere futi. Mai Lord vakaramba vachienda, Moabhu hakuna, Ruth hakuna. Saka pavanocheuka voregera kuenda, chaakuenda ivision yaMwari kupfuurira mberi. Saka vari kuti ndikaramba ndichienda, ndikaramba ndichingoapia, kona iri kudiwa naMwari kuti Moabhu ibude haiite. Nokuti sauti inofanirwa kudisappear, yodissolvwa mumusupu kuti inzwike malaria yese. Saka ndinoda kuti zvaMwari zvese zvakarongwa parwendo zviitike, ina handichaenda. Nokuti ndikaenda ndikangoapia ndavhara kuti Lot azoona vana vake. Saka kuti Lot azobata vana, ini ndasara. So she became a pillar of salt. Salt inoisa influence. Saka uchiona kuti ukadya nyama isina salt, salt haisi nyama kabani, nyama isina salt haiti. Ndokukosha kwakaita salt. Haidyike. But hazvidyike isipo, iyo haidyike. Uri kundinzwa. Maamalekites idhimoni rinotoziva kuti kuri kuendwa zvinoita chete nokuti munhu yaana Mwari. Saka rinotanga rakufaita pastage yekutanga zvekuti wega unoita moyo kuti saka kwati hapana kwatiri kuenda. Kana zvichitotangira pano anozati Herodhi akauraya vana vadiki, yeti munhu afanira kutora throne yake, anofanira kunge ari munhu mukuru, but akasiya madhara ese aripo akandouraya tuchechi. Yet the revelation kuti a fresh mind iri dangerous musociety. Vanhu vatajairana navo vagona kuzvitambira vazvijaira, but munhu ane a fresh mind is a threat. Saka tudiki itoto tukaberekwa ngatufe. Ndo danger yekuti vamwe vakafira mahara vasiriwo vari kutsvagwa. Iyo yekuda kuberekwa nguva inoberekwa zvinhu zvaMwari unofira mahara, kana zvisiri mauri ngoko usiya. Mazuva aJesu paitsvagwa mambo ka ndo paberekwa vamwe vanhu vasina namambo. Ndo danger yekutakura title usina the anointing or the grace over the title. You attract demons. Madhimoni anokurova achindikuruva prophet, iwe uri asha, unotozoona rinozoti sorry. Gamuchira chakaiswa naMwari mauri ushande nacho. Do you know? Jesu ane paanopupura kuti among all the prophets hakuna andodarika John the Baptist, but check his death. Kumaprofita ese hakuna andodarika John the Baptist, but ukatarisa rufu rwaJohn unoziva kuti saka ainzi the greatest, but ane mufiro wakadai indava. Problem ndespirit yanga iri pana Johani. He came in the spirit of Elijah. Elijah akaenda kudenga achitiza mukadzi anonzi Jezebel, mukadzi womwe mambo. Saka vakadzi vaana mambo nemweya uri pana Johani hazvisiyana. Mweya uri pari wakamuurayisa, kwete zvaari mweya uri pari. Nokuti Elijah akatoita kuti Elijah akaenda kudenga ari munhu papapisa panyika. Akati Mwari ndotongouya ndakadaro ndonohwandira ikoko, pano ndiri kutsvagwa. Son of. Pauri kuti son of gamuchira zviri muna baba wako ka. Kuda kuti kana vane dzimwe nyaya dzavakatotadza unotora zvese.
Saka John paakauya in the spirit of Elijah. Ani nyaya wani yakatadzwa nababa wake uko. Vaitsvakwa ndokubva vatiza. Saka pane paakazobatirwa ipapa. Spirit of. Usati waita mwana ingoziva kanorondoka mudhara wacho. Zvinokuvadzisa izvi. Anditi Johani akadamburwa musoro. Jezebel aiti kudii kuOld Testament ndikamubata nomudambura chii? Saka ndiwo kamusoro wacho waitsvakwa. Musoro wake ungori pademand, iye akupfeka spirit yemunhu akuchagurwa musoro. People hear me very well. Bato yeMaamalekites haisi kuti wasvika, ndeyekuti chawatanga chinoita kuti zviite. Saka pamwe pacho fight dzari kusangana nadzo haisi nyaya kuti waachiva, inyaya kuti you have taken the right path. Ende izvozvo ukazviona zvaakutoitika chibva watongonyumwa wega kuti kwandiri kuenda kunoita. Satani hapana panouya kuzorwa newe pasina nyaya. Unoziva kuti Herod ndiye akakasika kuziva than vaIsraeri kuti vanhu vame Exodus. Ndosaka akati munhu wese mwana mukomana aberekwa ngaafe. Aitoziva kuti vanoburitswa nekamukomana. Even Goliath aitoziva kuti mukomana anondiuraya. That's why pakukambena kwake aiti sarudzai murume kwete mukomana. Mweya chini akangwarisa. Goliath chaiye aitoziva kuti mukomana akauya ndafa. Saka rega ndivarasise, tsvagai murume. Saka mukomana paakauya so ndiye akatanga kuramba kuti aiwa Goliath aruda murume. Ko Mwari ari kudani mukomana. Path yawatora is the right path. Zviri kurwa newe chimbori chiprofita chekuti kuri kuendwa kune zvakakunakira. Havasi kurwiswa nokuti vapinda Kenani. Vari kurwiswa nokuti Kenani vakatoipiwa. It's a matter of time. So Moses anoti ina ndiri kuenda palevel ine vana inda kuenda pamusoro. Pamusoro paakaenda ndokubva akundikana vanhu vaparidzirwa kunzi austand. Iye aripo ndokubva anetawo zvake ari papo. Ndokubva atsvagirwa dombo rekuti agare. Vari vamwe vanhu varume 2 aronari vaigona kutsvaga matombo ekumutema. But vakatsvaka dombo rekuti agare. Zvora kuti pagoma panga pane matombo akawanda madiki mahombe nekudii. But ndokubva vaita choice yekuti we still need to honor this man because he's chosen of the Lord. Ngatiremekedzei munhu akadanwa naMwari pamusoro pezvi kuneta nokuti inzwa chimwe chaunoti akaneta indogona kuzviita. As long as you are human unoneta. Maybe haunete muarea idzodzo but kuneta hazvirege unoneta chete. Usanombozaona chikombolena corruption is too much. Minister Nikwaba, corruption is too much. Iye ndigarden boy maonyenza ari kushota. Corruption iyoyo. At your level uri kutorova. Une cup yakanzi Delta, ampiwe makapu but unayo. Kana chiti anoprofita pandaona. Utone ballpoint yakanzi Liver Brothers, ampiwe mabhiro kani. Kwauri zviwaniko. Satani akanyatsokubata ka akupe language chaiyo kuti uvhunduke. Akatokuti theft ndo paungavhunduke. Akakupa language yakapfava zviwaniko. Satani mambara mu. Ufewe mazwano, vanhu vari kufeva atomodzi zvifewe. Vanongonza ani small house. Unotozonga mene zvimwe zviri kuitika ndokutoura kwacho. Zvikataura zvidaro ndipo unotovhunduka kuti unotoura naye. Chirungu chavakashandisa kuti small house. Chishona chinongoti chihure. Otherwise wega unozoona kuti hazviite, haizvo hazviite mani. Kana chachihure hazvichaita. Language ine power. PaBabel Genesis 11 chakatadza vanhu kubudirira kuvaka havana kutorerwa zvidhina vakachinjwa mutauro. Language ine power. Saka uchiona kumataridzi mhosva vachikutonganya vanotanga vabvunza kuti munonzwa mutauro upi. Nokuti kusaunzwa unotobvuma nyaya isiri yako. Kusaunzwa zviri kuonyepera hako unonzwa chirungu zvako. Vopinda vakomana vati cow of the pig unongoti yes. Waputaita?
Battle in Israel, Amalekites, I see battle you give our destination. If battle you give our right direction. Panigubelo. Kwa vari kuenda vakatopiwa naMwari. Nyasha dzacho dziri mukupromise land. But vachiri mukudhanes there is a battle. Handiziva vari kufaitwa. But unozonoti handisati achibata ndichiri mugwenga zvinasati zvaita. But kune mweya irungomuka so. Asototombohodha kuti utoona mari kunohodha yacho ndobava kutoramba. Zvinhu kwazviri unotokuziva. Saka anotoziva kuti ukatohodha uchaita mari, saka anoataka kuti utoshayiwa nestati yacho. Icho chikushayisa start, unotoziva kuti ukatostata watostata. Fight iri panzvimbo iyi haisi muKenani. Munhu wangu andoshaya kuti vanhu vanondivengerei. Idambudziko rekuti iwe hausi kuziva, which is true, you are not spiritual. Mweya tsvina iri spiritual inogona kuziva. Ndodhenje munhu anonamata asiri mumweya. Because chatinorwa chacho mweya, chatinorwa nacho. Saka chinogona kuona in the spiritual realm. Satani akakunda chechi kuziva, chechi haisimuki. Vadzidzi vakaona munhu adzinga madhimoni vakamurambidza, vakanoripota kuna Jesu kuti akona achadzinga tamurambidza because haasi mumwe wedu. Funga kwako madhimoni akanzwa sei achiwana vamwe vafundisi vanorambidza kudzingwa kwawo. Vanonzona kuti ndotype yavafundisi vatutsvake. Havatomboda deliverance zvavo. Iyo mweya china iri kudzingwa nevanhu vasiri mugroup inongodzingwa sei nevanhu vasiri mugroup? Mweya china yakutoziva kuti hasi zvemagroup ndezvekutenda. But you watching the mentality of as long as usingapinde nesa usi serious, as long as uri group redu Mwari hakude. Jesu nokuti kuti aiwa pa list yenyu yetikurufa hapo, but pa list yangu inini. Elijah zvakamubata akati Mwari ndinenge gandasara. Mwari wakati aiwa research yenyu iripuwa wakuru. Kune 1000 vasina kugamira bhari vanotofidwa naObhedhaya zveshima pako. Inyaya yekuti hatizivani but iye anotiziva. Ndakati chinoita kuti uzive kuti ugare kuti ninga hana mati statement irong pakudai. Hana mati iwe usaka usingazivi. Apo akakunamata unoziva akakuti hana mati. Kana kuti akanamata kuburikidza newe unotoziva kuti nhasi hana mati ataura nemukuseri. Bato iri mugwenga. Amene ari kurwiswa asati atomboenda kure zvake. Hapana chatichaita. Fight yavo. Why? Nokuti anotoziva kuti rwendo rwawatanga warutanga naJehovha. But I've come to tell you this. Chakatangwa naMwari chinobudirira. Chakatangwa naJehovha hakuna maana Malekaites achamira achichidzivisa. Nokuti kune dombo rekuti nyangwe tikaneta tinowanirwa nyasha takagara padombo. Tinowanirwa favor tiri pana Kristu. Kukunda kwedu hakusi pakumira kwedu. Kukunda kwedu kugara munyasha dzake. So Bible kana richiti akagara padombo, chinongoreva kuti akagara pashoko. Tikaenda kuna Matthew 7 zvinoti akagara pa right foundation. Nokuti chese dutu rese rairwa nemba rakarwisa imba iri pajecha. Imba haina kuputswa nokuti yakavakwa neimwe type yezvinhu. Yakaputswa nokuti yanga yakavakirwa pajecha. Yakavakirwa padombo yakaramba yakamira nokuti yakavakirwa padombo. No wonder Satani paakauya nemiedzo kuna Jesu akati kana uri mwana waMwari shandura mabwe chive chingwa. Indaifungidzira kuti kwake kuda kuti Jesu adye. Ndikazodiscover kuti mabwe nechingwa revelation iri deeper and I'll explain. Dombo ndo pakavakirwa imba ikasadona. Dombo rinorepresenta foundation. Chingwa chinorepresenta blessing ndechekudya iropafadzo. Saka Jesu paari kundishandura mabwe chive chingwa. Satani ari kuti ndakuda chechi isina basa nekuva nefoundation muna Kristu, but inongoda chingwa kuti receive my house, receive my car. Saka kuti tiri munguva yemabwe akaitwa chingwa izvezvi. Ndikarova remabwe hauritende. Unoda ndirishandure riite rechingwa. Hauna undinzwa uripiti. Shandura matombo chive chingwa. Imessage yekuti handidi church iri padombo pa foundation yako iwewe Kristu. Ndakuda church inoda
kudya kukomborerwa kunakidzwa, but vasiri rooted on the rock. Saka ndoda kuti muclear matombo ese chive chingwa. Ndabasa kuti chingwa chinowanda sei? Chandiri kuti asina kuona dombo, shandura mabwe chive chingwa. Ndiri kuda church isiri founded on the rock, that is Christ. Ndiri kuda church inongoti kana yauya yakainga chingwa chayo. Saka tino tikaparidza dombo, foundation muna Christ salvation. Unyatsoita popular, uite mushumiri. 4 steps how to make it. Uzabona chiti ipapo baba. Ezwa, andisi kuramba blessing. Jesu ingowana achipindura akati, munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko rokuda murume waJehovha. Ari kuti there is a part yaunotoda pachingwa. Chingwa kunoti hachisi chese. Saka imwe part yasara. When you are funded on the rock. Sa Moses aneta vakamutsvagira dombo. Dombo ndiye Jesu, ndiye chingwa. Uye dombo kana ari Jesu is the word. Kureva kuti when you sit on the word, you get the revelation. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Moses paakagara padombo akaneta, nokuti paakatogara padombo aneta ndipo vakabata ruoko vachisumudza. Zvinoti rubatsiro rwako runongouya bedzi kana wagara maari anokumutsira vanhu. Ukatsvaka wega wakatomira havangokusumudza ruoko kusvika watenda muna Kristu. Saka dzimwe nguva vanhu vari kukubatsira inyaya yaKristu wakagara maari. Sumuka uone. Ukasimuka pana Jesu uchanoti vanhu havasimudzire munhu. Ukaona vanhu vachikusimudzira ndiKristu wakatogara paari ari kuamutsa. Nokuti paakagara padombo ndo pavakamubata ruoko vakamusumudza. Kunoti vasasati agara padombo haasimudzirwe. So ukada kusimudzirwa usatanga watsvaga vanhu, tsvaga Kristu ane vanhu. Vanhu ndevamwari. Ukatsvaga vanhu will be disappointed, but ukatsvaga Kristu ane vanhu vacho. So vakatenderera pachikomo ndokubva vawana paine dombo. Do you know kuti pamwe pacho pawakaneta solution iripo kana une revelation according to the word. Mukadzi anonzi Hagai aine nyota achichema, Mwari vakamuvhura meso akaona tsime, Genesis 18. Hana kuchera tsime, vakamuvhura meso akaona tsime. Zvinoti pese paunochema une nyota utori patsime. Chisipo revelation zvinongoreva light kana kuti illumination. Magetsi akauya ndo patinotozoona kuti pane mic inandiparidza nemuromo. Zvinoti magetsi anonza mic anongondiziisa kuti manga makuvara iripo. So revelation kungoziviswa zvakaitwa kudhara naMwari zviripo. Pese paune nyota tsime racho riripo. Pese pawaneta dombo rekugarira riripo. Church yeme fight iri kumuka iyi isign yakuti direction yawatora pane kuri kuendwa. Iyo ufunga kwako maAmalekites unogona kutonegotiate kuti varume tiri kurwirei. Isi tirikungopfuura tiri kutoenda kuKenani. Dai muri maKenanites beti, muri maAmalekites vanhu mugwenga. Isi tiri kutopfuura, muri atombomudawo zvakare mudesert. Tiri kutoenda patiri kuenda tisiyei. But kune madhimoni akanzi kuti vanhu havasati vauya uku, tumira imwe mweya inonovarwisa vachangobuda. Kune mweya inorwisa munhu achangotendeuka. Oya unofunza kuti Satani anongokubatira kumberi uku. Satani ari mumadimensions yekuti new level, new devil. Aikunetsa usati waroora, ukaroora hati it's okay azoroora asiyai munhu. Anotoenda kunoudza madhimoni anonetsa vakaroora kuti aroora nayo nyaya yemarriage, endai munosota munhu. Dhimoni raikunetsa uchitsvaga basa ukariwana ripete maoko kuti haazopinda ibreakthrough. Rinonokwenya rinonetsa vanhu vari pabasa kuti ngaashandire mahara. Unongosora unamatira usoti handisi kuona chandiri kushandira. Mweya. Amwe akazoya kwandiri kakustraight uzamufundisi ndinamatirei. Handizo ndikabata mari inofamba sei. Ndikandisandaita prayer, iwe ukaibata unofamba sei. Ungamudaro uriwe kana. Because kwaunoenda ndokwairi kuperera. Oza kuAfrica tine problem yekuti zvese zvaitika mweya. Pomwe pacho ndiwe. Saka uchiona pandinotoparidza kudai, ndiri kutofungidzira suspect ndiwe, saka ndiri kutaurira iwewe. Pandozokunamatira nenda to make sure kuti iwe hausiriyo but wamwe yacho yatinamati. Saka kuparidza nekunamatira munhu kubuditsa pachena kuti pamwe pacho ndi Satani kana kuti iwewe. Nokuti zvimwe zvaunoita Satani wacho anotozosvika waita antozoshama kuti saka uyo anonidhe kupa dhimoni anotorova. Iwo usatoona munhu anoparidza asina mweya waMwari. Kungofarira ubva atotanga kurova. Zvekuti mweya mushana anotoshama kuti dziri kutorova mweya usipo.
yakatambwa naIsaiah kai. Isaiah akatozotumwa naMwari pachapter 6 from 1 to 5 airova. Pa6 ndo paakati gore rakafamba mboziya ndakaona Mwari vakati ndotumani. Iwe uripo. Kowadi kuti aiwa shinga ndikuru watesi. Aitoza kuti ndikutofa norowa chinditumai. Isaiah akabuda pachena kuti nditumei pa chapter 6. Saka kusvika chapter 5 yatumwa nani? Chinopa Jesu kurambidza vadzidzi kuti mirirai mweya mutsvene musati maita basa. Aitoza kuti kune mweya webasa. Nokuti mweya mutsvene usotouya unongobatwa nekuda kuita basa. Vakatonzi endai munotomirira. Nokuti mukasatomiswa munototanga. People hear me very well. The battle yawasangana nayo assurance. Don't get worried. Assurance. You are going somewhere. Anotoziva kuti Kenani yacho iriko is real. Chaari kuda ndechekuti kana uchangobuda. Saka uchanoti vaifunga garlic. Munoziva kuti garlic hachisi chikafu. Maspice. Vanhu vakapedzisira vakuyemura mhiripiri kwete nyama. Garlic nemhiripiri zvakafanana zvinhu zvinoiswa mumuriwo hausi muriwo. Inda vanhu vakafunga garlic kwete kufunga nyama. Kurati mweya yechina yakavasota zvekuti nyama yacho vangatorarira garlic. Taiwa pati kuchitika kune garlic man. Kune mweya iri kurwa nevanhu vachangobuda. Munhu achangotendeuka so. Anonoziva kuti Noah paakapinda muaki mvura haina kunaya nekuti apinda. Bible wrote after 7 days the flood came, which means for 6 days vanhu vane zvavaitaura. Vaiti vakapfuura nepo nokuti dhora asina kuvhara vakavhara dhoti Mwari. Vaiti vakapfuura nepo vaivhura dhoti. Waizviona chechi inopengesa ka. Mudhara usadaro chingorigira vana vabude uraiti iwewe hapana chiri kusimuka. Haana kungotanga asimudzwa nokuti apinda, akasimuka nokuti mvura yanga yauya. There is a season yekuti unoshaya kuti vanondirwisirei. But mukurwiswa imomo pa first stage Mwari vane zvavada kuratidza chechi kuti kwese kwamuchanorwa musatrust maswords. Believe in the Lord. Worship God. Namatai Mwari chete mukamurumbidza pane zvinoitika. Saka Joshua paakanyorerwa pasi aiziviswa kunzi kunde nokuti mune skill kana kuti mune mapfumo. Munokunda nokuti Mwari une dombo raakaisa kumberi kwenyu anova Kristu. Rekuti mukangogara pariri mukagara mushoko rake total victory. Saka unoti pavakatadza kupinda futi yanga iri nyaya yeshoko. Kwakatumwa maspice 12 vakadzoka 10 vachiparidza riri negative. Mune majaindi amuite. Havana kutadza kupinda nokuti mune majaindi, vakatadza kupinda nokuti kwakaparidzwa majaindi. Vafundisi vakatadza vanhu kupinda ka. Sachi chifundi chinotoda kudanwa shuwa. Unoparidza kuti munhu apinde. Tikarufu vakasarudzwa vaitova ma-leaders from each tribe. They were chosen, but vakaparidza wrong gospel. Kudanwa but nziro here ndo pane nyaya. Vaenda vakadzoka vakati amupindike munofira mahara. Asi majaindi arimo iwaya. Atabviswa kuti kuvadzwe anotourayisa Mozisi. Vachuzwa vadzoka vanhu chakaita kuti vasapinde imharidzo isiriyo. Kwete kuti amupindike. Kune mharidzo inodarika mweya yechina. Yekuti Satani wacho asati akurowa unoparidzirwa zvekuti wega unotonda ndakaroveka. Havana kupinda. Downfall yemunhu iri paword. Uyu paakagara padombo akagara pashoko. Nokuti downfall yemunhu mugarden. Pastor Snake vakaparidzawo ravo. Mwari ari kukunyeperai mukadya mumbofa ndokubva vadya nekuramba vachifamba mugarden. Pastor Snake ndokubva vadzoka zvamuno muri kuona maresults. Toparidza zvine maresults pafa munhu erapa. Naiwa Adamu wafa here. Ungaona uchiripo wani. Watonoti saka Pastor Snake vanenge vane revelation sure hapafi munhu. Mwari aida kuti vha. Yet language yaMwari 1000 years is like a day unto the Lord. Saka Adamu paakazofa 966 atofa musi uwoyo according to God. But according to Pastor Snake anga achova. I always tell people this. Unazoona nyoka, hove ikaburiswa mvura haifi, inozofa. Ndakazoona kakuleki pakona pavanotengesa kuSnake Park. Vaitonditi menyu ichitotamba iri bucket. Haisisiri mvura.
haina kufa, iri kufa ichifara ichichamba. Saka ndakada kukura unofa uchinakirwa baba. Wakatobuda mubhaketi munhu pari kufa munhu. Wakabona ku-night club munhu anofa baba achidzikirira basa achifa. Vachingobuda muEgypt paRepidim pane dhimoni rinosimuka. Ukada kuzva kuti chinhu chavambwa ichi china Mwari ende tine kure kwatiri kuenda, Satani hachirege chichifamba, anotanga atombouya pafirst stage pacho ipapo. Wasora muzwa munhu achiti kutanga chinhu kwakaoma. Kana chinhu chine meaning, mweya china ifara. Ekangozva kuti vanhu vabuda vane kwavari kuenda, there's a battle. Alright, sei vachirwiswa vari mugwenga, vakadi kurwiswa vari muEgypt macho. Indamu yei ichinzwa kuti kana munhu atomugwenga ari worth kuti tifight. So Mwari vakati Moses, I give you this revelation. Enda pachikomo, uchanogara padombo. Total victory iri mukugara mushoko. Kugara padombo, kugara pana Jesu, kugara mushoko. Mwari unoitira vanhu zvinhu zvake vakagara mushoko rake. John chapter 6. Jesu awanza chingwa, haana kutanga nekugoyera vanhu. Akatanga kudza vadzidzi kuti taurirai vanhu vagare pasi. Vanhu havana kufidwa nekuti vane nzara. Vakafidwa nekuti munzara imomo vateerera rekugara pasi. Generation yedu inoda kuti Mwari aifidhe nekuti ine nzara. Anofidha vanoteerera munzara. Tell people to sit down, kwete to eat. First you sit down. Kurati akafidha vakagara. And evangeli rekuti taurira vanhu vagare pasi rinoti vanhu vanga vakatomira. Kumira iri sign yekuti taakuenda. Saka pavanoparidzwa kuti ngavagare, kune vakangwarisa kavanobvunza tichigarirei. Problem yemunhu manje kana adanwa asinga anoita problem yekuwedzera. Vanzi taurirai vanhu vagare pasi, kwete kuti vagarire miracle, vagare pasi. Generation yedu ukaiti garai muchechi haigari kusvika wataura kuti pane zvinoda kuitika. Manje pane zvinoda kuitika, gara ipapo pane zvinoda kuitika. Vakangonzi tell people to sit down. Vanhu kana vakabvunza tichigarirei munoti ati garai. Saka isusu manje tikaziva tikangotaura kuti Jesu ati garai havagara. Toti asi pane zvikuru zvinoda kuitwa naShe. Unzwa vanhu vakugara kuti regai tigare pane zvikuru zvinoda kuitika. Something is about to happen. Iyo yekumuteerera asati aita chinhu ndio inodenda kuti aite chinhu. Yekumbogara chisati chawanda inodenda kuwanda kwacho. Moses, you also join everyone on the ground. Separate yourself into two. You are Joshua, you are also Moses. It's good to work hard. It's good to do things on the ground. But the best is to do things from the spiritual realm. Zvinobatirana. Nyaya haisi kuti Joshua aipeta maoko kuti achimbo yakasimudzwa uko. Kana yakasimudzwa tinokunda. Munoita draw. Nokuti unotofanirwa kubaya. Nyangwe kune backup iri spiritual, but on the ground ndosaka une pfumo unofanirwa kubaya. I believe in miracles, but izvo ndikakunamatira kuti be a doctor in the name of Jesus. Iwe usina kufunda, unotondibvisa kuti aiwa munhu wachidai kudare seresi. Unotoziva kuti minana iriko, but patype yangu haiti. Anoziva kuti prayer ine simba, tikunamatira uite engineer. Wega undosati ndakufunda. People hear me very well. Joshua ari kurwa ari pasi, Moses aenda pamusoro. Problem yako ndekuti pasi uripo, but spiritually you are not worshiping God. You are not praying to God. You believe in your own sword. But pane combination yepfumo nedanda. Oh, can I go deeper? Fumo nedanda ndo shadow picture zvikuitika paCalvary. Jesu akaiswa padanda, unonzi muchinjikwa. Akabayiwa nepfumo kuti ropa ribude chechi ipone. Pakashayika pfumo chechi haipone yari padanda. Hauna kundinzwa iwewe. Mira ndizokorora. Joshua ane pfumo rekubaya enemy. Moses ane chimbo yaari kusimudza. Tikaenda kuCalvary, Jesu ari padanda ndo chimbo iyi. Ani Moses akasimudza chimbo kuna Mwari. Danda ripa Calvary rakatosa futi mudenga. So Jesu ari padanda, but chinoita kuti kuzova nechechi inoberekwa kubva pambavhu yake, nekuti Adamu wekutanga mukadzi akabva pambavhu. Mukadzi waJesu anobva futi pambavhu.
Mukadzi waAdhamu anoita era nokuti chakatorwa ibhonzo mbavhu. Mukadzi waJesu haite era nokuti anobuda muropa. Ropa raKristu harina chipomero pamaosundizo. Pakashaika pfumo rinobaya Jesu paritivi hakuna chechi. Nokuti chechi iri zauti yeropa nemvura rakabuda mari. Unless you are born of water and you are washed by the blood. Saka pfumo riri kubaya ndo pari kuberekwa chechi. Danda raari ndo platform yaagadzikwa. Saka Joshua ane pfumo, Moses ane chimbo. Chimwe chikangoshota hapana victory. So there are things you must know on the ground. Bible harambidze kufunga rinoziva, rirambidza kufunganya. Rinoti do not worry, rinoti do not think. Ndakanzwa mumwe achiti rinoti Bible rakatorambidza kuti usafunga kuti unodyei, unopfekei, unofa. Rakati usafunganya, rinoti usafunge. Kufunganya ndo inonzi worry, haisi thinking. Ingori shiri dzedenga hadzirime, hadzina maoko, unaorima. Ko wega uone kuti hausi shiri, wega uone. Fight yaurikuita on the ground iri right. But chinokoza result is spiritual fight. And if spiritual fight went against the enemy, he was raising the Lord unto the Lord. Amen. Check your life in worship. When I was at worship, you need to praise and worship. God is looking for worshipers, not for the team. You must become a worshiper. Are you talking about worshipers? Quite a worship team, my worshipers. So, unotofanwa kunge une a spiritual life. I was talking to somebody in Bunzot. But how do you manage this? Would you preach almost every day on street, new sermon every day? Unoshabda said that this it's simple. Paakandidana akandiudza kuti ndichakupa zvokutaura. Saka zvafanana kuamika. Ukangoona watrainer ku National Army, wotanga kureza mari yepfuti camouflage nemajombo, watogandanga. Unopiwa ikoko. Auta andapedza ndakuda mari yekapistol. But the secret iripo, before you minister to people, you must minister unto the Lord. You must minister to the Lord so that you can minister to the people of the Lord. Unafanwa kuminister kuna mari is worshiping God. You must minister to God before you minister to people. Not when you minister to him, that's when he releases. Moses anoneta vanhu votanga kukundwa. Worship yako ikaneta, don't trust kuti strength yako inoita. Nokuti strength yako inobuildwa when you worship God. Paul achibata anoti I can do all things through Christ who strengthens me. Your strength is in him. So pani chikomo chaunofanira kutanga wakwira usati wabuda mumba, chaunondo raise a road unto the Lord. Kusumudzira Mwari kuti rumbidzwa ivo ngwai namatwa. Paunozoenda on the ground, my results are not determined from the hill. Pachikomo ndo pane result. Usatrust kunofighta on the ground kuchikomo kusina munhu. Ita time yaunoenda pachikomo. Ndine interview kuseni pa ndisati ndaenda mu interview ndauya pamuri Mwari. Ndinoda nyasha, ndinoda favor but just hapa. Namo ndeko kuchikomo hakuna munhu. Unane pfuma ndasi. What I get about that. Yeah. Chikomo chapa chitako nini? And I was saying that pachikomo unofanira kuenderwa namufundisi. Let me help you. Zvakadana kuna matirana. Chakadinakisa kuna mata. Oh, I'll help you this way. Zvaunoda kuti unamatirwe zviri right kana usina nyasha muarea iyoyo, but une zvaunofanirwa kunamatira nokuti by right takafanana, takasiyana magifts. Zvipo ndo zvatakasiyana kodzero, we are the same. Nosaka mucheka wemuchechi wakatsemurwa pakati kuti tese tive maroyal priesthood. Hakuna anoenda kuseri, tese tamukati. Pamusoro pechikomo pako panani. Do you know kuti vanhu vaMwari vane nyaya dzavo? Sorry, ndenda kutsemura masikireti. Vanhu vaMwari vatone nyaya dzavo dzavanotombonamatiravo. Chinoita kuti ndikutsiure panyaya iyi, anonzi men of God, unofanira kumbopatsanura ndi men of God. Kurati asi God. Mwari ndiye anoti I will neither sleep nor slumber. Ini I sleep and slumber.
Time unoti mvudzi ndinamatirei ndakaroora kai ndakatonamirawo handisiye ndokutaurira imba yangu ingafeka kwanduraira imba ire ndakatonamatira kuti ndinamatire ndichatamtime ndisaka ndichinzi menika of God handisi God. Mwari ndianoti I will neither sleep nor slumber. Pastor, he sleeps and slumber. Jesu Mgetsimani pane paakanonamatira yake nyaya baba mukombe asi kutaura zvapita zvake ndosaka aivabvunza kuti mukai munamate nokuti andikuwa pakona ise munhu wese ngaazvinamatire pakona ndikutaura nyaya yemukombe wandikosangana nawo. Saka Jesu achinamata baba mukombe anapita wakangorara kuti mudhara aripo mudhara nguruva dzake. Jesu paakatoya achibatwa iye haana kutiza. He was prayerful. Achigamuchira. Vakatiza ndo vanhu vasiri kutsvakwa. Iko kusanamata kunokumhanyisa. Unomhanya usiri kutsvakwa. Wacha uda kutobatwa ari ready. Anapita asiri prayerful ane bhemu. Kuma kusanamata kutemba mabhemu. Era manje yekushandisa bhemba usiri panodiwa prayer. Unobvisa nzeve. Iyo calling yako iri kuparidzira vane nzeve. And I will make you fishers of men. Kureva kuti unoparidzira vane nzeve. Iye asati aparidzira vane nzeve ari kuministry kuti bvisi. Kureva kuti unobuda basa usati watanga. Don't try to defend God. Be prayerful and get the revelation. Nokuti apa ndofanirwa kuitei. Sure, my time is gone. But handiziva ndazodara naye. Chiri kukurwisa ichi. Chiri kuziva kuti kune kuri kuenda. Usanete. Vari kurwa newe vanotoziva kuti uchiri mugwenga but ukatrasta Mwari. The same God of the wilderness is the same God of Canaan. Mwari wawinaye wakabroka ndiye Mwari wawinaye pauchaita mari. Saka usamusiye. Saka ndakati vanhu vadzika kumashure vasiya Mwari ega murwendo mugwenga. Saka Mwari wamugwenga ndiye Mwari wamuKenani. Usamusiye. Mumwe ndakanzwa kuti anzwa inotaurwa nevamwe zvanzi ukaparidzwa nemufundisi asina akada imba usatrust kuti wo unoiita because iye haana. Svika ndakatozodiscover kuti Jesu akakokwa kumuchato iye asina mukadzi. Ora ndikupeiri natural. Ausatomboona vanhu vachichata kuRoma. Vanochatiswa nafata asina mukadzi. Zvinoita. Aukopei nini une nyasha dzako muna Mwari wako. Mabhonzo aElisha akamutsa munhu akafa iye Elisha wacho akafawo. Haana kumbopota kuti vanhu vandijamba ino makutanga nawo. Moses angangodaro asingagone kutaura. Ari type inoneta but he carries grace. Red Sea haidi grammar inobuda mudhara netsvimbo inoshanda. Mamwe maareas uchatadza kukurosa nokuti zvawakajaja pamunhu waMwari handizvo zvinodiwa pakukurosa kwacho. Red Sea havatomboda good English. I command you to be parted. Smooth. Kana usina mchimbo kutaura grammar inomuramba richingofashana. Choice ya Mwari sometimes inobowa nokuti munhu wacho haana maqualities amunotarisira. Mose agone kutaura ende Mwari vanobvira vati kuna Moses receive your healing. Taura. Vakati ndinokakama Mwari ndobva vati go. Wendanga vanzwa. Why? Nokuti akangokuburitsai asingagone kutaura naiye haagone kubosta kuti atakazotaura mukabuda. Mega wandonoti haasiri ndimwari. So imwe weakness nechallenge iri pamunhu waMwari haisi weakness nechallenge nokuti haadi Mwari. Inyaya yekuti Mwari vane zvanoda kumanifesta kuti vanhu vazive. Ndakaudza vamwe ndikatosadherere mhanza yaElisha ine anointing yekuti munogona kudyiwa. Ndo zvaakangoitira mhanza kuti vamwe vapfana vazodyiwa chete. Handakunzwa rimwe basa remhanza yake. Ndakunzwa kuti vanhu vakaseka mhanza vakadyiwa. Kuda kuti Mwari wakangomupa mhanza kuti imwe type idyike. Pachikomo pako panani. Pana anotinamatira, hapana vachatinamatira. Separate yourself into two. You are also Joshua, you are also Moses. That's why Joshua akazoreplace Moses. Mwari vaitoona one man are separated into two. Iwe you are a Joshua, you are a Moses. Pachikomo pako every morning ngapaende munhu.
ndikataura nguva ndingakukuvadza. Pachikomo pako ngapagare pane munhu anytime. Ndakazodiscover kuti nguva haisiriyo nyaya. Ndakaudzwa nzoka namata pakati peusiku so. Iri powerful ndikati ndachikonzero ndechei. Saka ndonguva inofamba varoyi ndikati paifanira kunge pachifamba mweya mutsvene ka. Nokuti Mwari pavakataura shoko kuna Genesis vanzi mweya mutsvene aitenderera pamusoro pemvura. Kwete kuti machallenges aifamba, mweya mutsvene waifamba. Saka ukanamata pakati peusiku nekuti kunofamba varoyi utoita era. Zvinotoda pachifamba mweya waMwari ndokuti zvifambe. Kudenga kwacho hakuna usiku. Uchinamata pakati peusiku unosvika kuseni. Hakuna usiku ikoko. Pachikomo pako panani. Don't believe in your own strength. Kana waenda pachikomo usataura ability nekugona kwako, surrender to the word. Gara pashoko rake. Prayer yako ngaive aligned to his word. Mamwe prayers arikushaya maanswer isecret yekuti arisi kugara pashoko. Uri kungotaura mashoko asiri kubekwa akagara pashoko. Madhimoni akati kuna Jesu titenderei tiende munguruwe. Jesu akati endai. Asi Jesu akasvika pamadhimoni akati budai endai munguruwe. Madhimoni ndiwo akaita prayer request. Titenderei tiende munguruwe. Jesu akabvuma. Madhimoni akaita prayer, Jesu akaaccepta prayer request. Ndiwo akakumbira kuenda munguruwe. Ndazvaimbondinetsa kuti akakumbirira kuenda munguruwe. Zvanzi dziri pedyo. Nguruwe shadow picture yetsvina dzinotambira mumavhu. Kana une wrong character usatambire panoitwa deliverance, unorowa to the nearest. Iyo yekufamba nemunhu waMwari usingafambe naMwari, bvunza Gehazi. Penjeni yake haisi anointing maperembudzi. I'm sure we can stand up. Titenderei munguruwe. Madhimoni aya anotokumbira Jesu achipiwa. Unati madhimoni akaziva chinhwani. Hatichada kutopinda tega tabuda zvine authority. Nguruwe dzikaramba tinongodzudza kuti mudhara abvuma. Madhimoni akutotemba naJesu wako. Titenderei tipe authority. Une battle yawinayo. Gara mushoko. Usatomboita chinhu, usatrai kumira nekudii. Zorora uri mushoko raMwari. Moses paakagara isanye kuti ari kuzorora. Vanhu dai vaiziva secret yekuzorora muna Mwari kuti ndoine simba. Aizva. Adamu achisikwa kunzi ashande akatanga nekuzorora. Rest is sign yekuti you trust munhu akuunza. You don't trust your sweat to eat. Munhu kana ari paofu anodya. Adamu akasikwa kunzi ashande but akatanga neofu. Akadya. Unoti haana kutanga neworking, akatanga neeating. Mwari vakatanga vamupa rest. Rest is sign yekutrust. Saka Moses paakagara padombo, he was resting. Ndokubva awana victory. Ndakuzotara muchechi. Shuwa unosvika mukore uno usina Bhaibheri iwewe. Mabundles eWhatsApp anopedza mwedzi unoawana. Bhaibheri hauna. Unongopinda chechi chete. Zvese zvese zvaparidzwa zvinyowani. Hapana pawakamboverenga. Iyo yekushaya dombo rekugara, yekushaya Bhaibheri iyoyi itori nyaya. Shuwa nechigaro unacho dombo hauna, usipa dombo. Hauna kutombogara pashoko, hauna shoko racho zvachose. Mukuru, zvese zvanetsa Bible wrote and David encouraged himself in the Lord. In the word. Because the Lord is also the word. God is also the word. In the beginning was the word was God, the word was God. But not David encouraged himself in the Lord. He encouraged himself in the word. But if you put him on, how to encourage? But when you read the scriptures, you can get the courage. The word also should have been a Bible, rako, kwete rako. Unongonzo rako. Shuwa kuleta Bible remuri yese, rakazi Mr. and Miss Bang. Remuri. Ukuta maya akaenda kuchina papa pasina Bible. Wakaenda kumsangano wesi, rakaenda. T-shirt yake. Zvimwe zvese zvake. Bible remutesi. Can you raise your hands? Father, I pray over the church. Ndikutaura nyasha. Taneta na economy.
asi shoko renyu rinotisimudza. Taneta nekurwara, shoko renyu rinoti nemavanga ake takaporeswa. Baba, ndiri kudenda mweya wekugara padombo. Taneteswa nemaAmalekites. Hondo ichiripo mamiriro ezvinhu. Tinotaura nyasha dziri mushoko raMwari. We are not poor but we are rich. We are wonderfully and fearfully made. Kwatiri kuenda tinosvika nenyasha dzaMwari. Moses wakagara padombo. Manera nhasi Zimbabwe ngaigare panyasha, ngaigare padombo. Baba, taneta neikonomi yakadai, ndaneta nemereji inorwadza ichidai, asi chatinoziva ririko dombo. SaDavid unoti ndiperekedzei kudombo. Ririko dombo rinonzi Jesu. Vana ngavagare padombo, ngavagare panyasha, ngavagare panyasha, ngavagare panyasha, ngavagare panyasha. Vakaneta vakaremerwa vachapupura kuti takakunda, kwete nekungwara kana kukona, asi kune dombo rinopa Israeri kukunda, kune dombo rinopa Israeri mikana, kune dombo rinopa chechi nyasha. Muchene wakatendeka, Mwari wamasimba ose. Ndinotaura dombo, ndinotaura dombo, ndinotaura dombo, ndinotaura Jesu, ndinotaura Jesu. Vana venyu taneta Baba, zvirwere zvakazara munyika. Vana venyu taneta Baba, ikonomi yedu haina kumira zvakanaka, mari haisi kubatika. Taneta nekutsvaka mabasa. Tinogara padombo rinonzi Jesu, tinogara padombo rinonzi Jesu. Mwaka uno negore rino nenguva yakadai tichakunda. maAmalekites haana simba, imi muri dombo rinopa kukunda. Muchakundisa vana venyu vakaneta, nokuti munadzo nyasha dzekudurura kune vakaneta. Takaneta kudaro Baba, tichakunda. It's not by mighty or by power, but by the Spirit of Jehovah God. Rikatabosa, Mantatalaboshikata, Yeketelebosa, Rikada, Mantata Kadalabo, Rekada Yasandarabosha, Rikada Salika Dakote, Mantasike Kadalabo, Menta Bayando. Just be quiet. I need to pray. Rugola wakaneta. Whether pamarriage yako, whether pamari dzako, pafinances zako. Pane munyika mune chinhu chirikunetesa vanhu. Zvokuti wegonenza kuti hatina kwatiri kuenda, but I've come to assure you, naJesu muchiyapfurira mberi. naJesu pane kwatiri kuenda. Ndauya kuzokuudza kuti dombo racho rakatotungamira kudhara, nyasha dzacho dziri available kudhara. Raise your hands, I want to declare this. Father, I decree and I declare. Imi ndimi dombo rakatungamirira kuenda pachikomo. Asati awanikwa Mwari nyasha dzemba yake munadzo. Makanaka makatendeka. Father, I come against every demonic system, every Amalekite demonic system. Iri kuresista kufambira mberi kwerwendo, iri kuresista kufambira mberi kwebusiness. Every Amalekite spirit iri kuda kubloka rwendo rwevana veKFM. Baba, every Amalekite spirit iri kuda kumisa basa raMwari muchurch. Every Amalekite spirit yamuka kuzorwa nekereke ya Jesu. I decree and I declare, we are going to make it, not by might or by power, but by the Spirit of Jehovah God. Rikadabosa, Mantakateka Labasukata, Shakatalando, Ribaba Salika Dakata, Yeketala Sikata, Menta Bayaso, Rikadabasukata, Yasamande. Amalek is a type of a demonic system. Isingade progress. Inoda kuti murambe muchigara kuEgypt muna Mwari. Kana una Mwari enda kune zvinhu zvinonzi zvako. Aungarambe uri nhapwa iko kune Kenani. Aungarambe uri nhapwa iko kune Kenani. Mweya inorwisa vanhu vari kufamba iko zvino. I stand against that spirit. Every demonic spirit iri kurwa zvichida newanano yako. Every demonic spirit iri kurwa zvichida newanano yako. I stand against it in the name of Jesus. Every demonic spirit iri kurwa any movement, every demonic spirit iri kurwa neupenyu hwako. I speak favor, I speak favor, I speak favor, I speak favor in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Every Amalekite spirit, every Amalekite
Amalekite spirit, every Amalekite spirit, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Every demonic spirit is going to put a bed in the one yako. May I know what it's our Katanga. Nakutaura Simbara Chikuriri, Nirutaura Simbara Chikuriri, Pane Bauru Squadam Nari, Akuna Chakutirisa, Mariwako Pane Bacha Quendesa, Pane Bacha Quendesa, Akuna Mariano Kutirisa, Furina Berry, one in Wanyasha, Furina Berry, one in Wanyasha, Mariwako and Bacha Quendesa, Mariwako. Every demonic spirit, anti-marriage spirit, I come against it in the name of Jesus. Receive the grace to progress, receive the grace. Furira Berry, Chawakatanga, Marigachi Pepsi, Akuna Mwanewe, Akuna Mwanewe, Merci Tanacheso, Merci Tanacheso. Shalikata, Pantamayanda Rabosha, Regedebo Salikata, Payasate Katalabosha, Rabosha Ligada, Mentabado Ligada Basata. Be quiet. Just be quiet. Father, we thank you. Vana venyu vari kuita progress mu business vakamiswa mweya Amalekites. It's not by might or by power, but by your spirit. Every demonic spirit yakamisa progress basa rakatanga rari kutungamirwa nemimwari. I stand as a Moses of this time. I raise my hands over the church. Uyungaende murekete ngaende ngapurire mberi nerwendo ngawani rwenyasha. Every Amalekite spirit, I command you murekete ngapurire mberi nerwendo. Muchato wake ngauchatike, imba yake ngaivakike, mweya unorwa nefoundation. I stand against you. I speak the rock, that is the sure foundation. I speak the word of God, that is the sure foundation. Right now, regedza vake. And it's your I want you to raise your hand. Kune mweya inokuregedza uchiwana stand yokuregedza woisa syllabus zvopera. Makabona pamwe pa stand pane syllabus so Amalekite spirit. Kune chinhu chekuti ukatanga unotenderwa kuchitanga but uchingoti da kusumuka iso. Ane chaari kutanga chaari kunoti pane ndinenge ndiri kumiswa inini. I want you to raise your hand. Ndoda kutaura kuti demoni iroro. Iwa Amaleki nzwa kutaura kwa Jehovah. Amaleki nzwa kutaura kwa Jehovah. Murekeze. Ngaivakwe ipa. Ngaivakwe. Ndiri kutaura progress. Ndiri kutaura kusimuka. Ndiri kutaura kusimudzirwa. Ndiri kutaura nyasha. Ndamira padombo ra Jehovah. Ndakamira padombo ra Jehovah. Ngabudirire. Ngaivakwe. Chaakatanga. Wakachitirwa favor naMwari. Ndinosumudza ruoko saMoses ari pachikomo iko zvino nekuda kweropa rakadeuka pachikomo cheCalvary. I plead the blood of Jesus over your building. I speak the blood of Jesus. Anti-broken spirit, chirekedza maimba yake, regedza mchato wake, regedza chivakwa chake nezita ra Jesu. Father, we thank you for your word in Jesus' mighty name. Amen. God bless you, church. God bless you. Come on, we can put our hands together and celebrate the gift of the Lord. Varivekudenga vatitire zvakanaka muzita raJesu. Zvakaditi tende zvekare Mwari wamasimba ose watipa shoko rakadai rinoshandura upenyu pachikomo chako kana. What a word. Regai manera tikogara kwema minutes mashuku just 2 minutes. Varivekudenga vatitire zvakanaka.
Muzitara Jesu, we have just 2 minutes. Tomorrow we are here 6 p.m. tinenge tiri pano for our worship night. Muswe Saturday we are here again 6 p.m. tinenge tinamwe mshumira anenge achipurira pamberi nesu marime kudenga vachititira zvakanaka.